Wei. Tutambire gani wa moyo. Mutambire. Garaini tupa. Masquera sei. Tokangano masquera sei wa moyo. Tasquera aiwa. Tinotenda mauya nemuri uyu. Aiwa. Aiwa regai titende zvinonzi kana muruma uya nechibiki kana chiwambo unototenda. Imaita basa gono. Iwa rambai makadaro kana zvinonzi chidhakwa hachira sehuni. Apa masvika nemuriwo zvese nedoro masvika right. Munozondipa manyawi kana. Titende kana wa moyo ndokuti muite manyawi. Mukaita manyawi kana ndokuti murambe muchititira. Varume vamwe havazvigoneshi. Aiwa ini ndatenda hangu wa moyo. Pane tunzunguka tokuti mumbofana kudyira chibika regai tisonobika nausayu maita mauya nechikeni. Aiwa apa magona tombonofraya pana aripo maswera bone wana. Aiwa taswera bozve regai tikuitire kamutunzungu apa tunzungu aiwa ngatuwe aiwa farira tochimbotsenga ndinozwa wakazenze kumira. Aiwa maita baba rambai makadaro ndokuti mukadzi zvidiki zvomauya nazvo tatotenda.